The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutisira musign language. Ngoma Givi, kwasai vatereri. Vatereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yataive nayo kumaraini vhiki rapfuura isati yapera. Taive nemusoro inyaya unoti unogona kukonzeresa part 4. Saka nhasi tiri kukondinya nehurukuro iyoyo unogona kukonzeresa part 5. Yes. Titungamirei pahurukuro iyi. Tiri kuramba tiri kumaraini. Yes. Right. Tiri kumaraini ikoko kune zvinoitika. Alright. Mukurarama kwevanhu. Saka zvimwe zvinhu kana zvichiitika zvakanaka kutaura nezvazvo. Okay. Zvinoita kuti munhu kana akuda kuswedera kune chimwe chinhu anoita seku hana inorova. Okay. Toziya zvakataurwa. Okay. Saka zvinhu hazvidi kungonyararwa. Zvoda kuti pamune muchikurukura taurai muchisvika ikoko. Okay. Saka tiri kuenda kumaraini. Takatarisa zvinoitwa nevanhu zvine zvazvinokonzera. Okay. Mukurarama. Ndosaka musoro wenyaya uri kuti unogona kukonzeresa. Okay. Uchitenderera papfungwa inoti chinhu chese chinoitwa nemunhu chingave chakanaka kana chakaipa, kumberi chine michero inobuda ipapo. Pane mafruits anobuda. Pane mafruits, yes. Okay. Mimwe michero yacho kana yakanaka inonakira vakawanda. Community inofara. Right. Kana pakabuda michero inovava, muupenyu hakuvaviwa hadyara chinhu chacho ega. Nharaunda yese Zvinovava vakawanda. Okay. Saka kana tichiti unogona kukonzeresa, vanhu vanoda kuti mupfungwa mavo vanzwe kuti zvandinoita zvinogona kukonzera kushungurudzika kwevamwe. Okay. Kana kuti kusagarisika zvakanaka. Okay. Saka nhasi toda kutarisa pfungwa iyoyo tichitenderera pakuroorana. Okay. Okay. Yeah, marriage. Nekuti unogona kukonzeresa nemaroorero kana maroorerwe. Okay. Okay. Pane zvinobuda mukuroorana. Okay. Anditozvo. Saka tinoda kuti titarise mienzaniso. Udzai vateereri kuti tinouya kumaraini tichishandisa Bible. Very good, very good. Hurukuro dzedu dzese tinonotora pfungwa dzacho mushoko. Yes. Ndo matinonotora mienzaniso. Okay. Nekuti mienzaniso iri mushoko. Paul achitaura kuna vaKorinde vekutanga 10. Anoti zvakanyorerwa kunyewera vanhu. Yes. Ndo chinangwa chakanyorerwa Bhaibheri. Okay. Kuti kune zvakawira vanhu kumashure uko. Zvakavawira kuti zvigova mienzaniso. Kuti ukafamba wakadai zvinodai unogona kunosvika pakasvika ningi paya. Okay. Saka pazvainyorwa manje Mwari anenge achida kuti tidzokere ikoko kunhoroondo. Tonoona kuti ninga akadai zvikazoti. Okay. Saka inini Mwari ndibatsirei ndinzvengapa. Saka mati tine mienzaniso yatoda kutarisa muBhaibheri. Right. Rega mienzaniso wedu wekutanga rega titore umwe mambo. Pana madzimambo ekutanga 11 kubva pavhesi ya1 kuenda pa10. Madzimambo ekutanga chapter 11, 1 Kings chapter 11 verse 1. Zvino mambo Solomoni wakanga achida vakadzi vazhinji vatorwa pamwe chete nemukunda waFarao, vakadzi vevaMoabhi nevaAmoni nevaEdhomu nevaZidhoni nevaHiti.
vaive vendudzi dzakanga dzanzi naJehovha kuvana vaIsraeri, musaende pakati pavo, naivo ngavarege kupinda pakati penyu, nekuti zvirokwazvo vachatsausa mwoyo yenyu mukazotevera vamwari vavo. Zvino Soromoni wakanamatira ivava achivada. Wakanga aine vakadzi vane 900, vakunda vemadzimambo nevarongo vane 300. Vakadzi vake vakatsausa mwoyo wake. Nekuti Soromoni wakati akwegura, vakadzi vake vakatsausa mwoyo wake kuti atevere vamwe vamwari. Mwoyo wake hauna kuzova wakarurama kwazvo kuna Jehovha Mwari wake, sezvakenge zvakaita mwoyo waDhavhidhi baba wake. Nekuti Soromoni wakatevera Ashtoreti mwarikadzi wevaZidhoni, naMirikomu mwari unonyangadza weaAmoni. Naizvozvo Soromoni wakaita zvakaipa pamberi paJehovha. Haana kutevera Jehovha kwazvo sezvakaita Dhavhidhi baba vake. Zvino Soromoni akavakira Kemoshi mwari unonyangadza waMoabhi dunhu rakakwirira pagomo riri pamberi peJerusarema, naMoleki mwari unonyangadza wevana veAmoni. Saizvozvo akaitira vakadzi vake vose vatorwa, vaipirisa vamwari vavo nezvinonhuhwira nokuvabayira. Zvino Jehovha akatsamwira Soromoni nekuti mwoyo wake wakatsauka kuna Jehovha Mwari waIsraeri, iye wakanga azviratidza kwaari kaviri. Akamurayira pamusoro pechinhu ichi kuti arege kutevera vamwe vamwari, asi haana kuita sezvakanga zvarayirwa naMwari. Right. Yes. Panapa tiri kuona muenzaniso wamambo Soromoni. Yes. Kana Soromoni achitaurwa, generally chii chinhu chinowanzo kutaurwa pamusoro paSoromoni chakakurumbira paari? Akachenjera. Kana muchitoverenga mudoroti yebhaibheri kunonzi pane vakamutangira kuita madzimambo nevakazoteera, hapana akasvika pachiyero chaSoromoni chekuchenjera. But uri kuona here kuti neuchenjeri hwese ihwohwo pakuroora akavharika. Akaita dzenga. But imimi mngoma ndimuri kuti kuvharika manje because manzwa nyaya iyi. But dai tagumira pavhesi ya4 inongoti akaita vakadzi 700 nemagirlfriends kana kuti pfambi 300. Vanhu havaone kuvharika kwamuri kutaura. Vanhu vanotoona kuti hey was maonere evanhu anogona kurereka zvichienderana nepavakamira kana kuti but apa chokwadi akakundikana. Soromoni akakundikana. Saka chimwe chinobuda apa imwe point inobuda apa ndeyekuti kuchenjera kwekutyoro, kugona kuya kuita manumber 1, kuita madiploma mazhinji, kuita madegree, kana kuti kuchenjera kwekubusiness, kukuita munhu akabudirira munyaya dzemabhizinesi nei, kana kungoita mukurumbira pane chimwe cheupenyu uno. Izvozvo haisi garanti yekuti pakuroora munhu anoita correct. Ndo muenzaniso watiri kupuwa naso patangana takatarisa nyaya yaSoromoni. Pataverenga yaSoromoni kapo ndanzwa pari kunzi ameno kana mazvinzwa ateereri kunzi akapedzisira ato iye aifanda kuvakwa kwechinamato chaisvotesa Mwari. Pataurwa vamwari vanokwana unge 4 hanzi Ashtoreti, ndobva pabuda Kemoshi, Moreki, vakawanda naMirikomu. Saka vamwari vese ava vezvifananidzo vaitonamatwa nedzimwe ndudzi. Soromoni nekupfuma kwake akapedzisira akusponza manamatirwe evamwari ava. Ende wakabona here kuti munhu zvakonzerwa nekuroora. Iye akangwara. Ende wakabona kuti munhu akangwara kana akuita chitema panyatsodza kuti pana pashandiswa fungwa pana kuita zvakashata. Andito zvona. Saka Soromoni imwe pfungwa iri kubuda padapa ndeyekuti maroorero anokukonzeresa. Because kwabva kwanzi ona bhaibheri maripotero araita akada vakadzi vazhinji akavanamatira kwavari akatoenda nekukanga kwarambidzwa naMwari. Unoziva kuti Mwari ane zvimwe zvaanotorambidza zviri clear pakuroorana. Anobudisa pfungwa yekudaiwo. Kana vanhu vachiroorana ngavaroorane vane kutenda kwakafanana. Ndo principle yaMwari. Ngoma. Saka panogadzirika sei ngoma? Because kumaraini zviri kuitika vanhu kuti vazoroorana vanofanira kutanga vasangana
kuzivana. Alright. Anditika. Saka iye zvinezvi ngoma. Vanhu vanogona kuzivana vari mubhazi. Kusanganisira makombi. Kuti this other guy wandakakwira naye kombi. Alright. Kana kuti kumaraini chaiko. Muchidhumana kumatakishop kana kugarden. Kana kuti kuchikoro. Kana kuti kuuniversity. Kana kuti kukambani. Alright. Kana kuti paFacebook, munozviziva here zvana Facebook? Zvepamasaisai. Kana paFacebook aditi. Saka nekuchechi. Saka ameno zvazvinonoita kuti panzvimbo dzese dzatiri kuedza dzandataura idzika. Vechidiki vedu vano kumwe kwese vanokuita asi kwavasingazokoshese kuchechi. Ipapo kuti hazvina chakaipa kusangana paFacebook. Asi moita kutenda kumwe chete. Kana kusangana mukombe asi moita kutenda kumwe chete. But vechidiki manje nyaya yekutenda vanoibvisa. Chii vangabatsirike sei? Ipapo vanozviita vasingatozivi kuti kupinda mumusungo waDiablos. Okay. Because Solomon akabatwa mumusungo masikati majena munhu wamambo akachenjera. Akavirika. Saka vanhu vanofana kuroorana vane kutenda kumwe chete. Vane kutenda kumwe chete, that's right. Because otherwise chero wakapfuma mukutere mukoma, sorry. Toti imhuri vanonamata. Kunamata kwekushandisa Bhaibheri. Right. Because kunamata kwakasiyana. Ndo makurira vakatoita nemwana wavo akatozoita jaya akaroora. Muri kuti here jaya rikatadza kuroora here rinogona kutozouyisa muroora anotoita kuti vatange kuenda kun'anga. Kuroora kunokonzeresa because Solomon akaenda kun'anga kapo. Okay. Nekuda kwekuroora. Because muroora unotozwa achiti ndakatonozviudzwa kunzi amweni vari kudya vana vangu. Imi makakura muchiti hatiite izvozvo. Unogona kutanga kuchizviita manje nekuda kwekuroora. Aiwa pari kujeka ipapo mukoma. Pari kujeka. Saka maroorerano ane nyaya. Ndozvona. Chero uine mari unopedzisira wakufanda zvinhu zvisina basa. Nenyaya dzekuroora. Saka ngatibatsirei vafana vechidiki kumaraini. Ndoda kuti mukoma mundibatsire kuti vanoita sei aona munhu waari kuda ari kumufadza pachiso. Handitika auda kuteedzera zviri kubuda muhurukuro inei. Anoti here, which church do you go to? Anofambisa sei ipapo? Kana tombonzwa ruyo. Katimbonzwa ruyo, tikukondinya nechidzidzo chedu chinoti unogona kukonzeresa part 5. Isire vanashe
unogona kukonzeresa part 5 ndo hurukuro yatinayo unogona kukonzeresa part 5 so far zvabuda muhurukuro iyi ndezvekuti pakuroora ukasacherechedza zvinorayirwa naMwari zvekuti vanhu ngavaroorane vane kutenda kumwe chete, unogona kukonzeresera iwe, unogona kukonzeresera mhuri yenyu, unogona kukonzeresera nharaunda yese kana village yese. Kuroora kunoda kucherechedzwa. Mukoma ngatiende mberi. Alright, rega tiende pamberi. Wanga wabvunza iwo mutya kuti munhu aona munhu akanaka. Yes. Adenha moyo wake. Anoita se. Unoziva kuti vakuru vakagara vachikanda tsumo dzine zvidzidzo. Okay. Pavaiti rooreranai vematongo. Ndofungwa imwe chete iri kubuda mubhaibheri. Alright. Kuti rooranai vane kutenda kumwe chete. Vakuru chavaiti vematongo. Anga asiri matongo ekureva kunzvimbo kwakatamwa. Okay. Anga achireva vanhu vemunharaunda imwe chete. Chikonzero munogara muchionana. Saka munotozivana tsika dzacho. Kuti uyu akaita sei. Because zvazvinoita ndezvekuti ukati ndamuona akutosora meso, umwe musi unotorawo ndiri nemasvosve mukati. Ndokutaura kwaita vakuru. Okay. Saka mukoma apa ndoda kuti tifambe. Wisdom ingadiwe nde because ndanzwa tsumo yekuti kuroorana kwevematongo. Kurova kuti musikana waitogara uchimuona. Tsika dzemo uri kudziziya. But izvinizvi vana vedu varikuda kutraya kudzoka futi kupfungwa iyo because unomuona akanyora nyaya yake toti paFacebook paya kana hameno paanyora. Unzwa I'm looking for someone who is a Christian ane age yakati. Zvinoenderana kana kuti ukristeni unoda kuonekwa, unoda kubvunzwa here pamasaisai ngauonekwe. Asi chakakoshesesa iwewe wacho unoda kuroora kana kuroorwa, iva neukama naMwari hwakatsetseka. Mwari anozobatsira. Mwari anokubatsira. Ende anogona kubatsira kuburikidza nevamwe kuti zvimwe zvakawanda zvibude. Pane zvinongoitika Mwari kana vapindira. Pfungwa hombe Mwari anoda kuti vanhu varoorane vanozivana vane kutenda kumwe chete. Chero muchienda kuchechi imwe chete zvakakoshawo futi kunyatsokucherechedza Mwari vachikubatsira kuona kuti achiuya kuchechi ari kuuya zvedi here. Tiverengere madzimambo ekutanga 16 verse 30 kuenda pa33 titore umwe muenzaniso. 1 Kings chapter 16 verse 30. Ahabhu mwanakomana waOmuri akaita zvakaipa pamberi paJehovha akakunda vose vakamutangira. Chakanga chiri chinhu chiduku hacho kwaari kufamba muzvivi zvaJerobhoamu mwanakomana waNebhati, asi wakawana Jezebheri mukunda waEtibhaari mambo wevaZidhoni akandoshumira Bhaari akanamata kwaari. Akavakira Bhaari aritari muimba yaBhaari yaakavaka paSamaria. Ahabhu akaitawo matanda okunamata nawo. Ahabhu akawedzera kumutsa shungu dzaJehovha Mwari waIsraeri kupfuura madzimambo ose akamutangira. Now uri kuona uyu ndeumwe mambo futi Ahabhu. But Ahabhu pari kutaurwa kuti iye chiberekerwe akanga aine mhosvo dzaiwanikwawo mukurarama kwake. Sezvatakangoita tese kuti wega unotori nemamistakes nezviri wrong zviri pauri. But manje anzi Ahabhu haana kugumira ipapo. Pakunoroora akabva andoroora Jezebheri. Uyu mukadzi aive muroyi ari pfambi. Handiti uri kuona. Saka chiona manje zvakaitwa naJezebheri. Jezebheri kumusha kwavo vainamata zvifananidzo, vainamata Bhaari. Saka pakuperekwa zvimwe zvenhumbi dzaakaperekwa nadzo vaprofita vaBhaari, uzikana muchiverenga kunonzi akauya ne450 vaibatsira mutemberi yaBhaari. Pamusoro paivavo kwakaita vamwe 400 vakanga vakaspecializa mukunamata nezvakavezwa zvematanda. Saka vachihoreswa saka ivavo vakabva vauya pakuperekwa kwa Jezebheri. Vakauya vachibva vatosvikopinda papayroll yenyika. Saka zvakakonzera Israeri manje kubva kuna Mwari.
enyika yesayansi yakazotadza Anditwa ndiwakwekweredzana nazvo pakuroora but ndanzwa pari kunzi Jezebheri iri pfambi nemuroyi. Idzi hadzisi nyaya dzemubhaibheri here hameno kwamuri, zvichiri possible here kumaraini kuti munhu aroore pfambi Mukoma? ndozva munonetsa zvinogokona nega kana idzo pfambi dzacho dziriko. Aiwa, kazvinotozikanwa kunzi pfambi hadzinei nenyaya yekuita zvekuroorwa. Ndikubvunza kuti kune here mukomana angatonoroora pfambi? Ndomubvunzo wangu. Unoda kuti maybe ototi ndaida. Ndikubvunza Mukoma mameno kana muri kuti pamwe pacho ka aite kungonoti iyo ipfambi ndaida iri pfambi because upfambi hunhu mararamiro emunhu. Saka iye paanosangana naye ka hazvidhindike pamanza kuti ipfambi zviri munhu wake. Zvimwe zvine zvakawandika asi ndokurarama kwake. Hadzisi pfambi dzese dzinopfeka maminika netumataiti. Aiwa. Saka tobatsira sei vakomana Mukoma kana muri kuti hapana pane pakadhindika pamanza kuti ndiri pfambi? Vafana vanogona kupukunyuka sei apa? Hazvidi kumhanya. Vanhu ngavadzikame. Kana paine munhu amusimudza hana yake ngaachiitawo homework yekutsvaga kuti munhu akaita sei. Right, tiri kutaura kuvarume. Ko kumadzimai munhu ungaroorwe here nemurume itongori mhombwe zvayo? Ndo zvakatonyanyisa kuwanda. Saka tobatsira sei vasikana? Vasikana nyaya ingori pamwe chete ipapo. 1, munhu ngave neukama naMwari. Number 2, rega kumhanya. Kumbira Mwari vakubatsire paunenge uchiita tsvakurudzo yekuti munhu akaita sei pane zvausingaone zvisingakurumidze kuoneka. Kazhinji kacho maindiketa anenge atoripo mukurarama kuti uyu akarerekera kwakati. Kana wazviona, kumbira Mwari kuti ndigone sei kusiyana nemunhu. Chekupedzisira Mukoma, hamusi here muri kunyanya kuda kumanikidzira vanhu kuti vauye kukunamata? Muri kuti here marriage kuti isazokonzerese kumberi? Formula yacho iri basic uya kuna Mwari. Because hatidi kuti muteerereka afungoti tiri kutsvaga weye kuvanyengetedzera kuti uya ibedzi kuchechi. Ndozvazviriwo here kuti chinonzi marriage chinoda Mwari mukati? Yakatobva kuna Mwari, ndiye akaidhizaina achiipa sechipo kuvanhu. Saka ukanoiita uri kunze kwaiye muridzi zvine madambudziko azvo. But chero vasinganamateka vanotoshuwa kugara zvakanaka. Zvati n'anga inotoda kugara zvakanaka mumba mayo, but zvakuenda neunhu hwemunhu waroorana naye. Saka Jezebheri auya mukazoenda kuna madzimambo 18, ndipo munonzwa kuti chimwe chinhu chaakasvotanga kuita kuponda vaprista nemaprofita vamwari, kuvavhima achiuraya, kwakusiya vake 850 vaya vaakauya navo. Saka Israeri yakazoenda kusiriko. Ande pana madzimambo ekutanga 21 vhesi ya5 kuenda pa16. Verse 5 to 16. Zvino Jezebheri mukadzi wake akaenda kwaari akati, mwoyo wenyu une shungu neiko zvamusingadi kudya? Iye akati kwaari, nekuti ndakataura naNabhoti muJezireeri ndikati kwaari, ndipe munda wako wemizambiringa ndiutenge nemari. Asi kana uchidako ndichakupa mumwe munda wemizambiringa panzvimbo yawo. Iye akapindura akati, handingakupei munda wangu wemizambiringa. Zvino Jezebheri mukadzi wake akati kwaari, ko hamuzimi munobata ushe pakati paIsraeri here? Mukai mudye mwoyo wenyu ufare, nekuti ini ndichakupai munda wemizambiringa waNabhoti muJezireeri. Naizvozvo akanyora nwadhi nezita raAhabhu akadzisimbisa nechisimbiso chake. Akatuma nwadhi idzo kuvakuru nokumachinda vaive muguta rake vakanga vagere naNabhoti. Akanyora pamwadhi idzo achiti, tarirai musi wokuzvinyima zvokudya nawo, mukudze Nabhoti pakati pevanhu, mugorayira vanhu vaviri vakaisoipa vamire pamberi pake, vamupupurire vachiti, iwe wakatuka Mwari namambo. Ipapo muende naye kunze kweguta, mumutake nemabwe afe. Ipapo varume veguta rake, ivo vakuru namachinda, vakanga vagere muguta rake, vakaita sezvakarayirwa naJezebheri, zvakanyorwa pamwadhi dzavakanga vatumirwa naye. Vakatara zuva rekuzvinyima zvekudya, vakakudza Nabhoti pakati pevanhu. Zvino varume vaviri vakaisoipa vakapinda vakanogara pamberi pake. Varume ava vakaisoipa vakamupupurira iye Nabhoti pamberi pevanhu vakati,
Nabhoti wakatuka Mwari namambo. Zvino vakabuda naye paguta vakamutaka nemabwe akafa. Ipapo vakatuma shoko kuna Jezebheri vakati, Nabhoti watakwa nemabwe afa. Zvino Jezebheri wakati achinzwa kuti Nabhoti watakwa nemabwe afa, Jezebheri akati kuna Ahabhu, simukai mundozvitorera mundo wemizambiringa waNabhoti muJezieri, uya waakadei kuramba kukupai nguva yamakada kumupa mari, nekuti Nabhoti achiri mupenyu asi wafa. Zvino Ahabhu akati achinzwa kuti Nabhoti wafa, akasimuka akaburuka kumunda wemuzambiringa waNabhoti muJezieri kundozvitorera iwo. Uri kuona mambo panapa. Pakuroora ka unogona kuroorana nemunhu asingakudzore kana wananga kusiriko. Anditozvona mambo aida kutora munda womunhu. Zvekuti dai ari mukadzi ane unhu hwakanaka angadai akangoti nezvese zvaminazvo kumuri kudirei kagadheni kemurombo kaNabhoti. Andinozvona angadai akatomudzora. Ende nyaya yacho ukaiverenga zvakanaka, reason yakarambira dai ari nhasi Nabhoti aitwa nemataito deeds emunda iwoyo. Anditozvona. Saka mambo akati mambo kwakutorwara. Jezebheri aifanira kuti mndu ndozvamungarwarire izvozvo. Tidyirei apa mukatadze kudya nekuda kamunda kemwana. Zvikanzi adhondwa mirai ndikubatsirai kuwana. Saka Nabhoti akapondwa. Vatora munda wake. Saka muri kuti kudii kumaraini ukaroora munhu asingakudzose? Ukaroora munhu asingakudzore anokukuza uchimhanya kunowira mumakomba. Bozi ukatarisa maitiro akaita Ahabhu aya achikuzwa naJezebheri. Mwari akatozotuma vaprofita wake akati pakufa muchadyiwa nembwa. Ende zveshuwa ukatarisa pakafira Ahabhu ropa rake ronzi rakananzwa nembwa parwizi paipa. Iye Jezebheri akatodyiwa nembwa kusiya mabhonzo chete. Andinazvoona Mwari afuratira imba yavo. Chii chakaita kuti Ahabhu afuratirwe naMwari avite maguma anonyadzisa akadaro? Maroorero. Unogona kukonzeresa pakuroora. Saka mabudiro azvaita muhurukuro yedu muteereri ndeyekuti kune vachiri vechidiki unogona kukonzeresa ukasaziva kuti nyaya yemarriage chinhu chatakapiwa naMwari, chinoda kuitwa tichiteedzera shoko raMwari. Ko vamumarriage pane zvamungangotaura here mukoma tisati taoneka vateereri? Ari kutonyatsoona kuti ndakaita mistake, anofanira kuramba here murume wake kana kuramba mukadzi wake? Kana wakaita mistake watovemo kuramba kutowedzera kutadza kwacho. Ende wakamboona kuti ivo vanoramba kainji kacho munhu akaramba wokutanga wechipiri waanonotora hapana beta futi. Ndosaka uchiona kuti munhu akaramba wokutanga because anoramba uyu onotora uyo vese vanongouya umwe nemumwe aine kamwe kaunhu kari maari. Saka kutoenda kuna Mwari kuti chindibatsirai tigadzirike zvataamuno. Right, toda kutenda. Phone number dzandiri kukupai ndedzekuti mukaisa message paWhatsApp tinokupai link rekuti mupinde mumaWhatsApp groups. Vatinoda kuti mushare nesu nhasi. Musataure nyaya dzevamwe. Taurai dzenyu. Mutonyatsoonyora kuti pastor, inini kutaura chokwadi ndakakonzeresa pekuti asi Mwari akundibatsira. Tikutaura vakaroorana. Haikona kuti kune kwandinoziva muroora wekwakazodai. Hatisi kuda izvozvo. Taurai nyaya dzenyu. Kana uri kunyatsoona kuti inini apa zveshuwa pakandivhiringidza zvikakonzera zvakati, share inesu pafone number dzandakukupai dzinoti 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 909095 0775 909095. Ngatisanganei zvakare pachirongwa chino The Second Coming of Christ. Tungamire se mwana awonyara tamu unganyara zinyana mananda anomunzwa kana
manzini tungamire aponda yashikanyanza bananda aondichisa anichina zororo dotsamira kunemwe kandinzwe imimoti dinokuotungamira